Ndakaona sina munhu asi pane zvaishota dziri kukavira kugona Tinokuchingamidzai muchirongwa chedu Dare Ramambo pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Mahachi. Nhasi tanga tiri kuChegutu muDare Ramambo Ngezi. Mune nyaya yapinda nhasi muDare Ramambo Ngezi. Nyaya yemurume anga achiti ndaenda kubasa muzukuru akasara akanditorera mukadzi. Ngatinzwe zvakawanda munyaya. Kubani zindaba yakho. Kubani indaba yakho. Indaba ngasuka ngangihlala lapha koJohn B ngasuka lapho ngahamba ngaya eBlawayo ngithi ke siyadinga umsebenzi. Ngachiya umama lo esekhaya. Wamphelekezela sikhamba sonke sesiyale ngisiyakhaya. Mase ngile umama lo sengifonile ifoni akayisangeni. Kwesinye isikhathi ngeke, kwesinye isikhathi ngangeni. Ngabe ngigcina mina ngibuya ngapha ukuthi ngizobona. Ngathola sethetho ngibaba lo. Ubaba lo ngisiba manje. Lo yena ngitshela mina ngiqalisa ukubona ubaba lo. Wathi lo ngizulu. Efike ekhaya ephekela ukudla sesidla sonke mina ngisithi ngizulu. Ngase ngisiyabuya ngithola ngisehlala la ngizulu. Lo wathi ngizulu base behlala konke. Umama lo mina ngihlalela 25 years. Mina ila mntwana la umama lo. Abantu abakhe babhubha ngibalahla mina ngithenga ama coffee. Yena ngokwakhe wazogula ngakhipha inkomo ngayithengisa ngimelaphisa ukuthi asile. Usesale ezohlala nomla lo wathi ngizulu. Yindaba yakhe. Mazungisize. Mwenye murda kupikisele lokho na. Ngara makorona. 25 atsikwana. Magara mangani? Andina kubereka kuti mangani. Magara asa unogara 25 years. Okay. Mangizo zatauro. Ndikere avanya sokutukire ndinga sokuza mina kunga muchita ndishonga zataura I understand. Inda kwani kwa mwana. Na mai aba inda katanga kuvazi bamuna 24. Machika ndo katanga kuvazi ngambo changwa singaona nina kuti vari kumaputasi vakanga vari. Kuti vachibva uko vachipinda kuno basa rapera uko. Vakati takuinza kukanoma na Manungu. Ndikati kuti mungaindisha kwa Manungu naye aramba akateerera. Kumusha kwa Manungu ndaenda kumtsana kuri zataurwa nababa wako. Alright. Vanga vachiti mai avo ndakabva navo uko ndikauya navo kuno ndichigara navo ndisina mwana navo vakapfigwa nevazukuru vakavavigira vazukuru vavo hama dzavo kwavaigara neava hama dzavo dzaisvika vakatengesa mombe ava vagwara kuti varapiwe vatengesa mombe vavagwara kuti varapiwe vauya kuno vakugara vese musha vakanga vachigara vese ava baba vavachisvika paigara vachidigirwa vachiita asi kuti pavakazodzoka uko neri kuti kuno vanga vagara vasashandi vakaurira kuti dini dzokera kwatakabva unotsvaka basa kuti vadzokera kunotsvaka basa uko vodzoka kuno vakawana mai vavogara vogara nemuzukuru ava murume muzukuru ndimbakatora mbuya tinogara nawo kasi kudzimai venyu mudzimai wangu makavatora mushure mekunge vasiwa nevava vaenda kuBulawayo. Ndakaona kumene panditoshandira vauya apa vachitengesa ndikatora nawo ndakagara nawo mushure. Saka maiti murikutaura nani mamusikazivi kuti mukadzi wavo pamaitaura navo zvezvinyaya dzekuti mugare mese mudanana mamakangano here kana mavavarairwa kuti
mudzimai wa ndiani zita Joshua Kumar. waJoshua Kumar andakudaro makamboita hii aiwa anga takasiyana nemurume imimi ndi makasiyana mamakasiyana na kusiyana kwenye makaita panyedza ndidzo mama bisa chichi kusiyana nini hapana nzaka muna unambara inini ndindaoda chitsotsi ava vantu vanenge vaenda kutsvaga basa ini ndiri ndochini vakanga vakasina kuenda kutsvaga basa vakatombouya ava vakabva vamuda vanotsvaga basa amaitoda chokwadi vakaenda kunotsvaga basa pavakaenda kunotsvaga basa vakaenda ndobva ndazotevera ndiri nini ndikasvika koko ndobva ndasvika ndakagara 3-4 days ndobva ndadzoka kuno ndobva vanditi undirigire hembe dzangu uye nadzo dzese kwanga kwasara sutu iya vakapfeka iyi ndobva ndazoitora ndobva ndaendesa muna December sutu yavo ndobva vandipa $50 ndibva ndati ndoda ndobhadhara chii vanhu vemombe vanofudza mombe ndobva ndazovafonera inini ndikati inini ndiri kurwara ndipewo chi nditumidzirewo mari vakati handina mari tsvaga ukoko ndobva ndichitengesa ndobva ndatora mari yangu ndobva ndaenda kuchipatara foni yavari kutaura kuti yanga isingaringe kwandinogara inini kwandoshandira apo network inonetsa kumacha inonetsa zvadaro vakauya ndofunga ndakatanga kuvafona ndiri murodhe tienda kumombe ndobva ndavaudza kuti inini handichagara kupi kumba asi ndikuenda kunofudza chi ndiri pajuti remombe ndikuenda kunofudza mombe vakati uri kugara kupi ndobva ndati ndiri kugara kumacha ndichitengesa vakati hoo ndikati sei mati hoo zvikanzi hapana ndobva vakata foni yavo ndobva ndazovafonera inini foni yavo haina bhoringi ndobva ndavasiya vakadaro ndobva ndaramba chikokonzera ndichitengesa ndichiita bhizinisi rangu ndopavakauya ini ndakavafonera ndikati muri kuuya here vakati handisi kuuya ndobva ndazonzwa nekwavakasvikira zvikanzi sekuru vaita sei vauya ndikati pavakasvika zveshuwa vakasvika ini ndisipo ndaenda kunohodha ndobva ndadza kuti vauya ndobva ndasvika ndobva ndatora zvinhu zvangu ndobva ndatevera kuproti ndichibva kwandotengesera ndobva ndavaona varipo ndobva ndati makiya vakaramba makiya vakati handisi kuda kuvhura kuti mumba maunorara ndobva ndati alright ndobva vadzokera kupi kumba kwemuzukuru ndobva vazodzoka futi hamene kuti vakafunga sei ndobva vadzoka ndobva ndakinura mumba ndobva vapinda ndobva valaita pambedhi valaita pambedhi vakati sei pane mapiro 2 inobva ndati ndobva ndanyarara ndobva vabuda zvikanzi handirare muno ndobva vatobuda ndobvaenda kuzukuru ndobva ndatobuda muchienda kubva ndinotengesera ndazodzoka ndobva ndagara ivo ndobva vazofamba vamhere kwavanga vachingofamba ndazonzwa kuti vaenda handazotaura navo ndobva ndanguvasiya vakadaro isi mubvunzo wedu kwatina wamai kwamuri inini uyu ari kutora chindere uyu mama musingazivi here kuti uyu ndianga ari murume wenyu mimi uyu asipo namusingazivi sei mazoita imimi kuti munhu mama kuti muzukuru murume wenyu uyu mamuzogara nevava musina kukwanira kuprofita chii chakaitika kutsanangura kwaita amai avo nevava havana kuramba kuenda kwakaita baba avo havana kuda shoko rekurambana kana vachingonzi vakafamba vakaenda vakangozongotendera munharaunda vakati vakaenda havana kuda shoko rekuti makarambana vakangobuda vakaita vakaenda but the problem iko ndekuti uyu muzukuru agara muzukuru wamaibikira sadza muchimupa zvese pamwe dzimwe kuda nekugara kwaita ningo yati muzukuru pamwe pamwe maitomupa zvese kuti kuuya kwaaita pamainobikira sadza pamwe maingomupa zvese kwekona kudaro muda kuti ndipakutaura muzukuru vanenge asiri kuti ndiri muzukuru ukama navo plus pamba pavo mugaramba apa mungazwani apa ndakaona vasina munhu asari kuklema munodzode ndivavo ndovasina chindiri vasina kushona ambe taraikai munozvechishona chiitikati aiwa vari kugarwa naiwa aiwa vari kugarwa avanotaura kushona futi ndakataura chiitikaitika ava vakaenda kubasa vakandisiya
ndikazotevera ndatevera ndikasvika kwe ndakagara 4 days ndobva ndadzoka vakandipa $20 ndobva ndadzoka pandakadzoka ndobva ndagara ndobva ndazovafonera futi vakati uya ndobva ndaenda ndikagara 4 days ndikadzoka pandakadzoka ndopavakatanzi uye nesutu yangu ndoyanga yasara kumba kwanga kusina hembe yavo ndobva ndazotora sutu yavo ndikaendesa muna December ndikasvika ndikavapa pandakavapa ipa vakati handisiuya uko ndichauya ndozoita sei ndozotarisa zvipfuyo zvangu kana kuti pamwe ndichatengesa kana kuti handitengese ndikati allright ndobva ndadzoka kuno pandakadzoka kuno ndobva ndakontinya nebhizinesi rangu ndichiita bhizinesi ndopandakawirirana nemusukuru ndobva ndakugara naye musukuru asi muzukuru wedu chinonzi chii stara chinonzi muzukuru haasi muzukuru wenyu muzukuru wanu muzukuru wabamukuru bamukuru mukadzi wake anga ari mukadzi wake ndiye anga muzukuru wabamukuru wangu anga ari chii mukadzi wake ani wemurume uyu saka uzukuru hwamuri kuramba imi ndoupa hatisi kuramba huripo ndori kubvunzwa namambo kunzi chii ichocho muzukuru boy ayotorai saka oda mukadzi wangu funa umfazi wako mukazi angisiyalanda mina ngamchiye sekhaya umama lo kuye kimi nasebulawayo ka-4 azange walala ka-1 2 days kimi eplazini angasebenza khona amalanga wonke la ngicine kubala ngoDisemba sahlangana endlini kudade walala 1 day wavuke ebuya ngapha mina ngibuyela le ngile mina ngasebenza khona even amakhiwa ami ngabafonela kade esisibuzi khona la bazawutshela ukuthi umama lo wayelala 1 day evuke ebuya ngapha achimanyira kudzo esimanyira mzukuru mzukuru watu mambo adikadaro nekuti dai vanga achigara vese daisino kuvatora dai ndakavaona vari kumba kwavo nemurume wako mukadzi anzobikirwa sadza nevavakadaro mambo kudaro ive muridzi ndiri kutaura yavo mambo makamboenda here kumba kwavo vachivese ya ndakamboenda saka maiziva kuti mukadzi wemunhu munguva yacho iyoyo ikasakazosiyana makatora mukadzi wemunhu ndivava maya vanosiyana kana vasina kusiyana ndiwo zvinenge zvavapwa sini zvindivatore andamboenda pakwavo ndakavatora kaimba kwangu vachiti handamurume nachini wari pachimo uchibikirwa sadza uchiita zvese uzvizvinyani ndiye akakonzera kufa kwemba yacho mogara kupi ndogara pamwacha pamwacha muchii pamwacha mushanda ipapa ndoshanda ipapo amaini mukati pamaini mamaini acho naihogo panzi moshanda pani kuratidza zita ndori kudiwa pagodi ndokutaura rewo makatora mukadzi wemunhu peposiri mambo vachiziva kunotora mukadzi wemunhu makatorangu muchiziva kwete zvikuti vasangana muroti ndauripisai mukaputsa mushoro mamune vana ambuyo mune mwana vanangu vakashanda makakanaka ndiramboita nevesa vana ndakaberana naye mwana ava ndine 5 months 5 months avo makagara navo makore mangani vakanditora 2012 kusvika nhasi tobvisa 5 months upenyu hwese makagara nemunhu uyo achibikirwa tipa anzwa maoko kunaka kwawo mabikiro enyu akati abheta nditore ndiise mumba achiuraya musha womunhu kumushande kunde pazvino ndinomusha wangu kumalawi kamuri munhu ndiri munhu stateland mshonyi uri kupe munomani munomuzi aiwa vana vatoshanda munhu ndati munomuzimbabwe ndogara pajohn pin stateland stateland kune imwe nzvimbo yenyu
inonzi statement please sepatiri Yes, I'm busy. Yana Dubai. Ali. Masina kumwana ladies Dubai yakabva. Yeah, mufambira nyaya Dubai ndio kukusana. But no budget. usiwa wakadaro Unoba na uri. Uba mongezi muskati. Why? 3 ngombe ne why is 900 100 tukugamba tufuna zingati 3 ngombe zitatu nimberere 1 mombe 1 300 US zikakhala 3 by 3 900 wavene vake so vakuru mambo vari kuti ivo munobhadhara 3 mombe nehwai kudarira mambo zvinoya rini mombe handina kana mombe hatitonge vanadzo chete saka muchinzwa chitotaura kuti mombe kana kuti 300 pamombe saka na ndiri $900 plus y $100 is 1000 US zvinoya rini saka pavataura vachiti adzimai vari kuwanda saka vanenge vakudzokera ndiwani uyo unotaura zvinhu zviri nonsense mani mukati medare tichitaura nemunhu anhingirike auda kuti chiiso kana kutaura mameso usati zvekudhakwa kamunhu kuzvinzwa mani unouya kudare kuzoteerera dare wodzokera kumba waamusungwa hautitaurire nonsense pamasope apo nzvadzi yako chinzwa shiti yakaita mudare so wotoda kutodada zvako kutodada kakuti saka kana uyo ati ari kuda mukadzi wake uzo mubvunzo uri sinika kwanzi ndibhuti wemukadzi uyu isiri kubvunza munhu kuti mombe dzinouya rini iwo titaurira zvekuti kwanzi mambo nyaya ndainzwa kasi ndaikumbira handizivi kuti iri izvo 300 mombe 300 imwechete asi kuti ndiwane ndikwanise kuwana mombe yacho ndinobhadhara kasi handikwanisi kuti ndiwane 100 pamwedzi nekuti ndo 150 saka ndine zvimwe zvandinoshandisawo mari yacho obvious zvimwe zvacho ndizvo zvinofanira kushandisa saka ndenge ndikwanisa kubvisawo kana 50 1000 ndino kana ndiri mupenyu ndizvo kana ndiri mupenyu kufunga kwenyu kumbira imwe mumwe yangu yakabatana so 300 ka 1 imwe zvinozoita payment plan saka ndamunotsvaga nzira sekunotsvaga 300 yakabatana tomboti ta kuti unoti ndakaenda kumambo chikwa zvikanibasa imwe inobhadhira pichana pasina problem vatsvaga nzira dzekunotsvaga tudze kuti munogona kuiwana zvachini mariyo kubva ipapo ndokumakuita plani yakataura iyi mombe yekutanga 300 US inoya rini kupera kwaJuni 13 inenge iri mandi vatezvara ndima muzvibvudza musavhare mabhuku amurangano ainzwa imvunzo uri panapa urikudzwa navatezvara vakarara mudara inini nyaya yangu yanga iripo ndekuti mukwasha wangu mukuru uyu anga achitaura zvekuti wo mudzimai wake ari muda ndoungataura aita nokuti hapana saka ndopandaida kunzwa uchibva upi kwodzokera kumba kwavo zvakunai ava
nyaya yekuda zvakanga zvatoda kazvisirapa kuti zvakune vava kuti vatetsa vasembura kwasembura sembo iri raitiyachaio ndovakuziva mafaini nemakodzi ipakwana manje apo pauda sisi kuti mubvunzo wako uri very important. asi pane zvaishota vakanga vasingachadziga vakakutorera idzi dziri kukavira dziri kugona ari maizonanga vaturikirei mungadzi ati achataurai zvamunosita zvamanyenga nacho vaudze kuti nandichakwanisi andisakwanisi sakunga andisitariswa vanobatsirei vane chimwe inozonetsa kuti nyaya iyoikavhana kukura kudoko vachazodzoka era varegai vachigara kuno tendaura nguzoro kuzonamba munhu kumaiwapfumai kana pakadai hapana pandonaka ngwachi atizvaro kumbobvunzawo saka nepakugara uko makaita nahanzvadzi yangu hapana chandakamboona saka tine urumbu atizvaroendesa samoniko tine urumbu atizvaroera musa kuseri kwegwa kuna hapasipo unofanira kutaura nyaya pakadai zvekuti munhu atadzirwa ari kuchema nemusodzi pamatama moti rimwe zishoko zikuru ga andingakona uyo akatotadzirwa aide kutochema naye hanzvadzi wakanondinyadzisa asi kana mune zvimwe zvamunozinomuutira munotumamunyaunonodi mutana kamba atadzakira mudzimo dzakafuka atizviiti panguva inechete iwa vanzvadzi venyu zvavakanga vaenda kune murume makambovabvunzawo here kuti nai vanzvadzi kozvamadai kouku inzwai imi tabvunza mubvunzo watoda kuti upindurwe navatezvara kuti vabatsirike papasina hapachikana papasina kwanzi kuseri kwegwa hakuna munamato namamo handiti vakwashawo izvezvi panofanira kusara paine hwani chinoitira kuti mukwasha asara ari hwani kurambana zviri pamutemo umwe obvisa gukura achipa umwe handiti aiwa zvirara ndivavavetire saka iyo haticharapa takaichengeta takuisiya kwamuri nanzvadzi yenyu asi mashoko echenjedzo atoda kukuudzai tichiita nezveva mamuda kuti ngaida kutaura kuti vagere vari tu vanga vane zvipfuwo vane huku vanga vane tudzi vanga vane moto zvinani zvina mayavo ungatore munhu nepfuma yese ete mahungu ewayo muridzi wepfuma yakaripo tora zvinhu zvake tora zvinhu zvake ayo handisini ndinadzo vanhu vakadzitora vakadzichengetesa kumuzvikuru handisini ndinadzo aini mombe ndasina basa nadzo ndakaadzirwa kanonzikeri
Mwana mutari. Mwana mutari. Zimbabwe ndiyo Kongola kwa. Oh yeah.